Hama vadikanwi, aiwa, Nelson Chamisa munhu muhombe. Aiwa, takamuona pafuneral yaElison Kamupira. Aiwa, ataura mashoko ekuti aiwa, inini ndini the next president weZimbabwe, achiti aiwa, ZANU PF ingaita sei zvairi kuita izvi, asi aiwa, mirai muone, tiri kuzomubvisa. Saka nhasi aiwa, akataura mamwe mashoko, aiwa, abva akurudzira, akauya akasimbisa vagari vemuZimbabwe. Sanapinda mumashoko ataurwa naNelson Chamisa, anoba nokuti bva wasubscribe, wolike, woturn on the bell icon, nekuti Nelson Chamisa anongosiya vanhu vari wondering, kati anongosiya vanhu vachingofunzira kuti chii chiri behind zvanotaura. Anotaura achiti, "Zimbabwe shall soon be the land of free, happy, peaceful, proud and prosperous." Ndobva anyora achiti, "One people, tose sonke." Ndo mashoko anoita kana Nelson Chamisa. Vanhu vabva vauya vakati, "Ah, Nelson Chamisa anenge achimbotebhane." Nelson Chamisa anenge achingosvika achingotaura mashoko ake ngoti, "Zimbabwe shall be soon be the land of the free, happy, peaceful." Zvichaitika rini? Hamene kuti kubackground Nelson Chamisa ari kumboitika, ndari kumbotemba nei, asi hope yevanhu kana kuti vanhu vanongoziva kuti maaspirations avo achangofulfilwa naNelson Chamisa. Chimbotiudzai mafungiro enyu, munoti kudii pamusoro pemashoko auya akapublisha mumasocial handles ake? Pinai mucomment section medu semafungiro enyu. Aiwa, musangano subscribe, kulike, chinoturn on the bell icon.